kumushauri kana tikati dzake substance vanokuimba ndichete kakuya kuziya substance chacho chaicho what's kumushauri kumushauri ndangati kuti nditaure panapa ndauya panapa but mundiregerere mubati wetunga veparamenti kumushango chakuwadza vanhu chamuti substance asati kusungisa ndanga ndakanacho ichi ndauya nacho kuno kuti ndada kuti nditaure pandichapa ndichitaura soro yapresident zvinhu ndachikusungisa kumusha izvi 65% alcohol kuhodha $3 for 3 kutengesa $4 for 2 zvazara kumusha madzimai ashirikadzi varume varipo saka kana zvinhu izvi zvisingadiwe kumusha uku ndokuti substance mangwana chachena kuti mashops ese anokumusha ese vasungwa kana izvi matambuzvida asi ndikaga kusunga mangwana ndozoti zvikudiwa because vauraya vanhu vese kumusha uku kuno hazvimui kukodzwa nemari ndataura ndikati iyi nyaya yatekeshera inogona kuvhiringa vechidiki. Honorable Nyambane vakati aiwa chero vana baba hakusisina vapera eka kasabsenza kana kanga. Madam Speaker, nyaya imwe yanetsa yatakakurukura maringe nezvayo ndeyekuti pane zvitoro zvakungomuka zvimwe mabhuti emotikari amwe achona havachaziva kuti utengese mhamba unofanirwa kunge une rezinesi rekutengesa mhamba yakundotengeswa pese pese. Saka yezvino izvizvi vebazi redu rinoona nezvemukati menyika veHome Affairs, rimwe basa ravanaro nderekufamba vachiona kuti kana chitoro chiri chemagirosa chisina rezinesi rekutengesa mhamba, vanhu ivavo vanofanirwa kusungwa. Ende kana uchitengesa mhamba uri kutengesa inobvumirwa here? Nekuti zvimwe zvachona zvakundouya nemabhodha edu vaya vanhu vakungonopinza zvinhu zvatisingazivi. Kamwe kachona ndakatodzwawo nevekwangu kwazvimwe zvinzi muri kuona aka ukasanganisa nechibage ukamwaya kunze kwemunda horwe dzikadya chibage dzinofa, makodza anofa. Asi unoona tuchitengeswa vana vachinzi vanhu. Saka rimwe basa ratakati vebazi redu rinoona nezvemukati menyika vaite ndo rinonzi muchirungu compliance, kuti munhu une rezinesi here rekutengesa, uri kutengesa here zvinobvumirwa. Ndozvezvimwe zvatiri kuti kana pane vari kuziva kuri kutengeswa hwahwa zvisina mhando. Makuriro atakaita mutemo wedu unoti mwana ari pasi pemakore 10 haabvumirwe kutengeserwa kana kupinda mubhawa. Iye zvinezvi tumwe twana twacho twaunoona vakabata mabhotorari unoshaya kuti vatenga kupi.
Saka ndozvo zvimwe zvatiri kuti semhuri yeZimbabwe tese taakuda kuti tibatsire kana mapurisa chaizvo kuti vange vachiongorora kuti apo pane ari kuita, ari kubika mutoriro, apo pane ari kudai, apo pane ari kudai, so that tipedze dambudziko iri ramataura kuti chero vana baba kumba uko hakusisina. Tinotenda mubati wechigaro. Vanhu kana vabata vanobva kufamba vakafanana nomavanhasi mangwana anozo. Saka tiri kuti pakomiti yakaiswa kana kuti arms estate ese ari kushanda basa ravo here, nokuti munhu akabatwa anonzi ro anonzi bore anonzi gondobori rinotengesa madrugs kana rinotengesa tunodhaka, achingonzi abatwa nhasi gondobori mangwana anenge achityoka. Mapurisa anotopinda kudambudziko rokuti paanodzoka anogona kutocheka mupurisa anenge amubata. Saka tiri kuti pakomiti yakaiswa painoperera nyaya yacho wari mumwe. Tozoita nyaya yacho anonzi pane mutemo wokuti wakana munhu akadhaka anobata otaura waatenga zvinodhaka kuti nyaya ipere. Urongwa hwehurumende huripo here hwakadaro kuti anenge awanikwa akadhaka mapurisa achasara achitsvaga munhu aya vanobva vangoenda pana munomutamba pasaidha agona ravakupanda pavo ungomubata vatenga kupi obva angotera obva ambata munhu atenga iyo. Nyaya yataurwa ndeyekuti pane mutemo here unorambidza kuisa musherufu doro rinopfuura 4%, nokuti kambwa kane 65% kaita $3, super escant ine 4% asi kutengeswa dora. Saka ndokwatiri kuti mutemo wacho iwoyo wokuti mahorosera akunyora risiti nokuti tumbwa right ngati pane mutemo here wokuti tumbwa tikutengeswa muhorosero womberi papa achitopa risiti wapo here unorambidza izvozvo vaita pasamba pezvino. Tinotenda Madam Speaker. Mubati wechigaro bvunzo yacho yawanda yavabvunza yakasiyana siyana, asi ndichaedza kuipindura. Wekutanga ndewekuti vanoita zvinodhaka izvi vakabatwa munzi vari kukasira kudzoka kumusha vakaenda kukoti. Ichokwadi bumbiro redu iri rinotaura kuti kana munhu akasungwa ane kodzero yekupiwa inonzi mbeu muchirungu, kubvira kuti anobvumidzwa kuti anopa chibatiso chemari otongwa achibva kumba asiri mutorongo. Zvirimo mutemo yedu zvinobvumirwa, asi dambudziko hero vabva vati amusungisa akutya. Inyaya tichiri kukurukura hongu vekumazitare edzimhosva varimo mumakomiti iyoyo. Tichaiongorora tione kuti tiite kuti tive nemakoti anenge ane specialize kuti ukange wabatwa uchiita zvire zvinodhaka izvi wobva waenda kumakoti iyoyo wobva watongwa wobva mutongo nekukasira isateedzere mugwagwa wenyaya dzimwe dzese idzi kuti ngaupinde paro. Izvozvo zvinogona kuitika. Chechipiri mukati ko hwawa hwacho hunotengeswa hunenge huine ukasha hwakaita sei, i4% here kana kuti 60 yamataura yehu. Ndambonge ndatibata-batei ipapo kuti dambudziko ratinaro nderekuti munhu anotengesa hwahwa anosungirwa kunge ane residence. Ututu madoro twamuri kutaura nezvatwotu kana muno tumwe twacho hatugadzire, kana vachitogadzira vari kuti kugadzira havana license yekuti ugadzira, ndo vatiri kuti ngavabatwe ivavo. Saka kana tuchigadzirwa muno potse tuzhinji twachona hatuna vari kutubika havana maresidence. Saka isi tiri kuti kana munhu anotengesa hwahwa aine residence
residence iroro rine zviga zvaanosungirwa kunge achiteedzera. Ndo zvinozoita kuti timubate kuti ko izvi zvawaisa pasherufu izvi wazviwanepi residence rako richitaura izvi neizvi neizvi. Tinotenda mubato wechigara. No question, honorable. Ndakaita kubvunza minista vaida kubvunza vaenda chibvunze kweyuth kunofanira kuchigara vana mune urongwa hupi nokuti kataisa yakawanda nyika yese vachitaura nezvebuilding vachitaura nezvekusona zvinoita sei zvinogona kuti vana vanogona kuona kuti tino urongwa hupi kuti maprofessional training services zviko kushande vana vaone kuti hwii kada kuti hurumende neurongwa hupi. Honorable Minister. Inotenda zvikuru bali mubvunzo wamabvunza wakanaka zvikuru. Rega nditaure ndichiti bandiko rinoona nezvezvidiki zvakare nenyaya yemavocational training center rakabva kuumbwa mazuva mashomanini abva kupera nemutungamiriri wedu baba Munangagwa. Ndoda kuvatenda nekuti vakaona zvakakodzera kuti tine vana vakawanda vatinavo munyika. Mukatarisa vana vari kuenda kuchikoro vanotanga kubva pagrade 0 kusvika pagrade 7 vanonyora grade 7 nhamba yavo mukavatarisa vanonyora grade 7 nenhamba dzavo. Mukazomutarisa pavanonyora form 4 inenge yapera zvichireva izvo kuti kune vana vazhinji vari kusara vasina kuzowanikwa vachipedza zvikoro. Naizvozvo mutungamiriri wenyika akaona zvakakodzera kuti aumbe bazi rinoona nezvemavocational training center. Naizvozvo pari kuitwa tsvagurudzo yakasimba yekuti tikwanise kuti tibate vana vose ivavo kumaconstituents akasiyana siyana, tivatsvagire mabasa ekuita emaoko anosanganisira iwo ekuvaka avataura, anosanganisira even ekuveza, ekapendri, anosanganisira chero nekudzidza zvemagetsi. Naizvozvo ndoda kutenda mubvunzo wawabvunza wakanakisisa. Nekufamba kwenguva muchaona kuti tichatanga kufamba munzvimbo dzakasiyana siyana tichivandudza mavocational training center edu pamwe anga aparara kuti tichitanga kutsvaga nzira dzinoita kuti tibate vana vedu. Ndizvo zvanga zvitaurwa nemutungamiriri wabva pano nenyaya yezvekudhaka zvimwe zvacho zviri kukonzereswa nevana vanenge vasina zvekuita. Asi tikabatana pamwe chete sevanhu vamwe chete sevatungamiriri vamwe chete tinobuda nezano rinoita kuti dambudziko rawira nyika iyi riite kuti vana ivavo vakange vane zvekuita mabasa emaoko zvinoita kuti zvitirerukire, tisarasikirwe nevana, tisarasikirwe nezvinhu zvakawanda mukugara kwedu. Saka naizvozvo ndinotaura ndichiti tiri kuzama, tiri kumhanya kuti tiongorore kuti toita sei kuti tichitanga kuvandudza mavocational training center munzvimbo dzakasiyana siyana. Vana vazhinji kumaruwa havana mari yokubhadhara, sezvo vazhinji vakubhadharwa nedhimu zvikafunfuka. Uno urongwa hudzo kuti mavocational training center imomo vatanga kuzobhadhara here kana kuti imi muchangoita kuti vangoti kana vachiwaka vanenge vachiwakira hurumende dzivapa musoro vachibva vakapiwa mari kana kuti vachange vaneka mubhadharwa vachange vachitaita kuti vakwanise kuvatumidza ipapo tatenda. Ndinotenda honorable Nyabani. Mubvunzo wamabvunza wakanakisisa. Ishuviro yedu sehurumende kuti tinge tichiita kuti vana vange vachienda kuzvikoro
pasina mubhadharo unenge uchibhadhara. Asi nemamiriro anenge zvakaita tichazama kuti tiongorore kuti kana uri mubhadharo unge uri wakati rerukei, sezvo tinenge tichisenza nevana vari kumisha vamwe vacho havana zvavanowana, asi tichazama kuti tifurufure. Ndinoda kutenda kuti tine mutungamiri wenyika anogona ende anonzwa zvichemo zvekutezese vana veZimbabwe. Saka naizvozvo nekutaura kwamunenge muchiita ndo zvinhu zvatichaongorora kuti tizame kuti vana vese pasaite vanosara vachinde kuda kubvunzi vashaya mari. Naizvozvo tatora mubvunzo wenyu, tichaenda pasi tokugara pasi nevakuru kuitira kuti zvitinakire tose sevana veZimbabwe. Good afternoon. My question is directed to the Minister of Primary and Secondary Education. What is government policy with regards to the grade 7 pupils after they have written their final examinations? Are they forced to continue going to school, or they have to stay at home? Thank you, sir. Honorable Minister of Primary and Secondary Education. Oh, yes. Good afternoon, Honorable Speaker. I wish to thank the Honorable Member for the question. It is government policy to make sure that students, after completing their grade 7 exams, they are going to continue with their studies. This is emanated from the fact that if we allow students to loiter around, not going to school, it means they are going to be under the influence of drug and substance abuse. So we want to make sure students are kept in the school and they are kept busy so they concentrate on Form 1 work whilst they are still moving forward. Supplementary. Thank you, Honorable Speaker. What exactly will the children be learning? Because we are saying they've completed their primary course. So what do they have a certain syllabus they have to learn during that period after they have completed their primary course? Thank you. Honorable Minister, there is specific syllabus. Honorable Speaker, I appreciate the supplementary question from Honorable Murambiwa. Honorable members and the Minister of Education. Honorable Speaker, I wish to thank Honorable Murambiwa for the supplementary question. When students have completed their grade 7 exams, that's not the end of the learning session. We are advising schools, we have written, directing that grade 7 teachers can give some Form 1 lessons to those, to their students, so that they are kept busy, concentrating on schoolwork. Because if we allow them to stay at home, a lot of things do happen at home. And normally parents, some of them will be going to work, and they have very limited time with their students. So that's the basis for our policy to ensure that they continue with their studies. And that's a reduction to Form 1 work. And that's why we are emphasizing the importance of students having to be kept busy in their school. Thank you very much. Ndinotenda mutungamiri
kumubvunzo unoda kuenda kuna Minister of Finance kana kuti leader of the house. Unoda kubvunza nenyaya yemari yatange tinayo mumisha umu yakawanda yemabondi ma50 bondi. Ekuti kuseni taerekana takuti takunotenga chingwa tonzwa kwakunzi zvaiwa mariyo hatichatamiri. Hakuna imwe nzira here inogona kuti tifanotaurirwa kunzi mari yakati ichaguma musi wakati kusenza. Kuti vanhu vakawanda vana vakasha mari zvakaita vemusika vakava ine miri yema50 bondi nekuti murivo kazhinji ma50 bondi nematomati ma50 bondi. Vatambudzika chaizvo vanhu nekuona mari dzaanga pamasitomu pazvita. Another topic more fire. Thank you, Honourable Speaker, and good afternoon. Given the technical nature of the subject, allow me to answer in English. You can try. If you think you are in trouble, go to the technical numbers. Again, he's out. Mutemo uripo zvokuti tinoshandisa mari yedu yenyika inonzi iyo ZWL neUS dollar nechirungu yatiri kuti multi-currency regime. Mutemo uripo parizvi uri kuti zuva rekuchamira multi-currency regime i2025. Asi vemabhizinisi sezvangutaura nahonorable member vari kushushikidza nenyaya iyi. Mabhangi ari kutadza kukweretesa vanhu mari dzinopfuura 2025 nokuti havasi kuziva kuti mari inenge iripo ndenyika. Iyi nyaya iri kugarirwa kuministry of finance. Chatinoda kuvimbisa dare rino nemhuri yeZimbabwe ndechekuti nyaya iyi iri kugarirwa yakatariswa, asi yedu mari yeZimbabwe hakuna kwaichaenda. 2025 idate rakabva kuindustry mutungamiri wedare vauya kwatiri vakati maisa mutemo unobvumidza kushandisa mari yekunze neyemuno, asi hatizivi kuti zvichapera rini. Tinokumbirawo kuti mutipe zuva pazvichamira, tikati no 2025 zvichienderana neNDS yedu ndiwo uchave yatingati benchmark deadline kumagumo. Asi magumo aya akusvika, bhizinisi yadzoka ikati 2025 yatakabvumirana hatisati tagadzirira toita sei. Minister of Finance vari kuti tinogona kuvhura, asi chichemo chamakambounza chekuti zvoramba zvakavhurika tichazoita sei. Saka ndo hurukuro iripo ipapo mutungamiri wedare. Asi ndichitaura nyaya yemari kwava inonzi Zimbabwe ino yatingati store value, handidi kuti imari mutungamiri wedare nokuti ndikati imari ndinenge ndatorwesva. It is an alternative. Mabhondi wavo ari kunzi ari kuraswa kana kuti vari kutadza kumashandisa, vanokwanisa kutenga
iyi mari inenge ichifambirana negoridhe ratinenge tinaro kubhangi huru rereserve. Saka tinoti kune mhuri yeZimbabwe maplans urongwa hwemari dzedu dzenyika huripo, zvose zvichemo zvekunzika zvakagarirwa, mapepa achauya achitaura, asi mari yedu icharamba iripo, icharamba ichitenga, hapana zvichaitika zvinogutsa tinotenda. Vazhinji havana mari inogona kutenga zigi yamataura. Vazhinji vane mabhondi yayo, vanhu kumusha, vanoita sei nayo kuti vakwanise kutenga. Ende vana kuramba mari vachaitwa sei, nokuti tida kuzoti vanhu kuramba mari vachaitwa sei. Ende nezigi inotongwa nevanhu vakane mari yakawanda. Kana ndikunya neyo kumusha kumushingo handigona kutenga zigi. Chii chichaitika kuti mari yedu ishande ndikunya neyo kumushingo ndatenda. Tinotenda mutungamiri wedare. One zig, honorable member, is 6 cents. Tichitarisa mutengo wegoridhe nhasi. Kana tichitarisa mapegero vakaitwa zig, inenge iri 1 milligram of gold. Zvichireva kuti mazig apatsanurwa kupa vanhu vese mukana wekukwanisa kumatenga. Uyu urongwa muchange vabvunzisisika mabhangi paachavhura maakaunti achidzidzisa vanhu kuti zvinokonzereka sei. Asi panyaya dzevanhu vanoramba mari, tinoti tindare muno sevanhu vanenge vakamirira vanhu vavo, ndipo pamunoisa maripoti kune inonzi Financial Intelligence Unit iri kureserve. Kana musingazive matanha acho anotorwa, tiripo kuministry, tovanyora pasi ivo vasingagamuchire mari dzenyika, tonzwa kuti mashandiro avo akamira sei, toona kuti matanha atinotora anenge akamira sei. Asi pari zvino mari dzinofanira kunge dzichigamuchirwa nyika yeZimbabwe RTGS, US dollar, tinoimba nemaranda, it's a multi-currency regime. Hakuna munhu anobhiriwa nemutemo kuramba mari yenyika. Mr. Speaker, ndakabuzwa kuti sekunyangeyo kwekumushinga mazigi acho anowanika kuti zvinoda kuti vanhu vazive kuti kumarural area tinogona kunge tisingazivi kuti apo ine mazigi aya. Ndinotenda mutungamiri wedare. Zig imari yemumhepo, zvichireva kuti kana uine RTGS kana US dollar nostro mubank account mako, mabhangi achagadzirisa masystem ekuti unokwanisa kuchinjidza mari yako kubva kuRTGS uchienda kuZig kana kubva kunostro uchienda kuZig. Unokwanisa kunotenga mashop uchiswipa uchingoshandisawo masystem sezvinoita ecocation neinbox. Icho ndochishuviro chatoda kuti mashandire eZig aite. Pari zvino Zig inogona kuita kunge isati yapararira munyika. Chikonzero ndechekuti iri kufambirana negoridhe rinenge riri mureserve. Pari zvino pane about 333 kgs dzegold. Ndiyo mari yeZig inenge ichitenderera. Reserve yacho wedzera mazig achiwedzerwa musystem. Tinotenda. Honorable Sly Media TV.
Thank you, Mr. Speaker. My follow-up question to the Minister of Finance and Industry Promotion is, relates to the comment that he was made, that the ZIG is backed by gold reserves. My question is, why are we not backing the Zim dollar with gold reserves? Beg your pardon? Repeat your question. The Minister indicated... The question is, why is ZIG is backed by our gold reserves? Yes. Why are we not backing our ZW with gold reserves as well to induce trust in the Zim dollar? Thank you. Honorable Deputy Minister. Thank you, Mr. Speaker. I mentioned earlier on that it's a bit technical, but the ZIG is not a currency. It's a store of value. Similar to the way we had our gold coins, we have tokenized these gold coins into a digital token. Honorable Minister, you address the chair, please. My apologies, Mr. Speaker. The ZIG is a tokenized coin, which should be differentiated from what would dub a currency. As Zimbabwe, we can only have one currency, and it is the RTGS. The Zim dollar, my apologies. What the ZIG is then becomes a store of value, similar to what we had in the gold coins, which means that the ZIG does not earn interest. At the same time, similar to the gold coins, Mr. Speaker said, it provides an avenue for both the central bank and fiscus to mop up liquidity, but for agents as well to find a store of value. So in that regard, we cannot, to answer the honorable member's question, why we can't back the Zim dollar with the gold reserves that we have, it's because we're talking about two different instruments. I don't know if I've been clear in my very cryptic response to the honorable member, Mr. Speaker, sir. I'm sure it's fine. Last supplementary. I'm sorry. I should have announced this in the beginning. Because the majority of members are new, please identify yourself so that speeds up the Honorable Minister and myself to be on the same page. I'm not Honorable Tau, Mondari East constituency. Mvunzo wangu uri pakuti kuna Minister of Finance ndiri kuti nini ma gold coins haana kubvira aexista haana kubvira amboonekwa kune vekumaruzevha kwatinomirira. Saka toda kubvunza kuti zvatiri kutaura pano izvi zvichange zvichiwanikwa kupi kune vabereki vatinomiririra vanobva kumaruzevha, nekuti vamwe vacho mumabhenchema havakwanise kuuya, vanenge vari kumusha uko vakagara. Magold coins wavo haana kubvira vatombomaona kana kutoziva kuti kune chinonzi gold coin havatochizivi. Saka ndopandangodongoti ipapo tonoti vabereki vedu vatiri kumirira vanobva kumaruzevha vanobetsereka sei kuti vazokwanisa kuti mari dzavo dzemuno dzavainadzo izvezvi dzishande. Panguva imwe cheteyo
mashops akawanda, masitoro edu akawanda aipowo kumaruzevha ndiwo ari kuramba zvekare kuti aiwa isusu hatichadi mari yemuno, tave kuda mari yekunze. Ndatenda mutungamiriri. Ndinotenda mutungamiriri wedavi regai ndidzokorore vanoramba kugamuchira mari yenyika varupara mhosva. Tichidzokera kune nyaya dzemabhotwe nemazi kumaruwa, vanenge vachimada mabhotwe vakaenda kuBhanga vanomawana. Ini ndiri muno muHarare, handina mubvira ndamboona bhotwe, asi vairida vakaiwana. Matano aya anoitira kune vakawanda vanotora bata maRTGS akati wandei, vanenge vachizotya kuti mangwana pamwe zvingachinja, vakapiwa mukana wekuti aiwa tichitengai goridhe ramunokwanisa kuchengeta pamweni, kuitira kuti kana mazora kuzochinja kuti maRTGS kana maUS dollars zvinokwanisa. Zvakuita zivi zvazvekuti pachinzvimbo chekutora goridhe uchienda naro kumba kwako kana uchichengeta goridhe, vakuchikwanisa kuchengeta maakaunti mako, mufoni mako, uchipinda mushopu uchitenga. Ndo kwatinoda kuti tisvike negoridhe redu ratinomaina senyika, tichikwidza mareserves edu richaita richiwedzera. Kumamisha tichasvika, iko cash kumusha inoshanda, maUSSD code anoshanda, kana mabhengi agadzirisa maplatform avo ekumamisha nemaRTGS avo vanenge vakukwanisa kumachinjurudza from RTGS to CIVIC. Kana vane bank account vanenge vakukwanisa kuenda kunotora kadi vonoswipe, kana kusinawo swipe machine mabhengi anogadzirwa maplatform. Uyu unenge wamushandira pamwe wehurumende, reserve nemabhangi. Tinotenda. Ndinotenda mubati wechigaro vanoremekedza. Mubvunzo wangu kuripota tinoona nezvekurima, vanoremekedzwa vamasuka. Mubvunzo wangu wokutanga mubati wechigaro ndewekuti pamusoro ndinobvunza muchete. Ndinotenda mubati wechigaro. Mubvunzo wangu ndewekuti hurumende yedu yaona zvakakodzera kuti mayuthi edu anodawo kuwana minda. Hurumende yakapa mayuthi akati wandei minda yekuti varime mukati menyika. Vazhinji vacho vakapuhwa minda iyi kunana 2015. Mubvunzo wangu uri pakuti pazuva rinoti nhasi mayuthi edu akawanda iwayo haasati awanawo maofa leta. Saka ndoda kubvunza kumukuru wegurukota kuti urongwa hwehurumende munhau yekupa mayuthi edu aya maofa leta hwakamira sei. Ndatenda kuroeda. Galino ilare ndinotenda chose mubvunzo womumiriri weka. Pane nyaya kuroeda kuti vanhu vakapuwa munda vakasapuwa mapepa, zvinoona kuti vakagara zvisiri pamutemo. Saka vanhu ivavo
Gagari chikumbirisa chose kuti mundipe mazita iwayo tinyatsoongorora kuti totanga akavapa ndiani kana vakapuwa zviri pamutemo toita zviya zvepachirungu zvinonzi regularize kana vakapuwa zvisiri pamutemo simba romutemo rochinyatsobata vose kuti zvisapamwa zvida Minister, what are your plans on the program on the payment to transporters so that they resume the transportation of inputs from GMPs reports to the farming community? Thank you. The Honorable Minister. Speaker, I thank the Honorable Member for the question. Ordinarily, I would say that this question is directed to the GMP because it's a business transaction. However, because it is a question of national interest, because the season is almost upon us, so a lot of people are expecting inputs to be moved. The GMP has made government aware of the challenges that they are facing paying transporters. When they engage Treasury, and we think that there will be a resolution shortly. To those that are transporting inputs from GMB to the various wards, patient with the GMB, you'll be paid shortly. I also directed the GMB last Thursday that they avail Zimbabwean dollar fuel through a petrol trade and agricultural marketing facility to alleviate the problem. Point of order. Yes, I'm We saying can't hear you properly. okay. Please, All right. Mr. Speaker, I thank the Honorable Member for the question. Ordinarily, I would have said this is a specific business transaction between the transporter and the GMB, for which GMB and the transporter ought to resolve. However, the question is of national interest because we are moving inputs that are to be used for this season and largely under the presidential input scheme. I know that the GMB has approached the government and indicated that they are having challenges paying transporters tires and requested for support. We have engaged the Ministry of Finance, Economic Development and Investment Promotion to expedite the release of funds to support this parastatal grain marketing board. In the interim, I have directed the GMB to access a Zimbabwean dollar fuel facility through petrol trade and the Agricultural Marketing Authority to alleviate the plight of these transporters. And to the transporters, I say be patient with the GMB. We are mobilizing resources to enable payment. Thank you, Mr. Speaker. Thank you. Supplementary? Yes, it's honorable. Chairman, we
Yes. Honorable Mchema. Asi uyiwazobata kuti toda kuzoti patakuwa nomutungamiri wenyika presidential input scheme mukuru wedare inonzi pfumvudza inobasa haisi yaminista inonzi presidential haisi ministerial input scheme sepresidential input scheme saka ndinotenda kuti tikadzokorodza ipapo tinotsigira munhu wese zvotinopa kwapresident fertilizer yepasi fertilizer yepamusoro topa mbeu gore rino topazve nemushonga wekudzivirira bundo sora ava ndoda kuzoti wedzere dzimwe ndima fertilizer yatinowana isu tinoitenga zhinji kunyika dzakaita sana Russia saka fertilizer iyoyo inouya ichitova nemutengo weikoko pakamboita dambudziko reRussia neUkraine neCovid kepe zvainonoka kufamba tikaona isu tani rimwe refertilizer yepasi kana yepamusoro radarika churu chemadhora okuamerica ezvino vhiki ino tani rimwe rava pamadhora 500 anoaraudzira 500 750 saka fertilizer yakuda mutengo uchidzika zvekuti ndinofunga kuti varimi vanoti zvingangovaitira nani asi isu yedu tinogadzirawo muno tino mabara anogadzira fertilizer anofanira kutenga zvimwe zvacho zvavanosanganisa nedzimwe nyikawo saka fertilizer iri kuramba nemutengo wepamusoro kana tikatarisa tungamiri wedare kuti chindima chatinoti 1 hectare tichitarisa isu kuti tawana matani 5 emabara toti patinenge tichitarisa zvinoerwa zvinopinda imomo kuti zvikwanisirwa tinowana fertilizer pachirungu iri pa36% of the total cost of production. It is the biggest up. Ndo fertilizer ndo chinonyanya kudhura kudarika zvinhu zvose zvokuti sehurumende zuva nezuva tiri kutarisa kuti tingadzikisa sei mutengo wefertilizer asi ezvino kunze kwatinotengawo fertilizer iri kuramba ichidzika avanotengesawo fertilizer tiri tichivakurudzira kuti ivo zvavaona mutengo wakati dzikei kwavanotenga varambe vachipfuudzawo kudzika ikoko kune vanotenga fertilizer kuti vazonori ndatenga mubvunzo wangu unoenda kuna minista vezvedzidzo vana vari kubhadharirwa mari dzebhimu kuzvikoro asi tiri kuona zvakare vachidzingwa kana mari yanonoka kubhadhara mubvunzo wangu unoti chii chinoitwa kuti vana ava vasadzidzwa muzvikoro ivo vachizovimbiswa kuti vachabhadharirwa nehurumende zvakare vamwe vacho vanozopedzisira vamanikidzirwa kubhadhara zvoreva kuti hurumende kana yabhadhara bhimu mari inouya vabereki vobhadhariswa zvakare ivo vari vana vanga vasingakwanisi kubhadhara saka mubvunzo wangu kuti hurumende iri kuita chii nenyaya iyi azvitenda unotenda nemubvunzo honorable minister. ndokutendai kubati wechigaro mukana wamanipa ndichitenda mumiriri
Honorable Priscilla Moyo nemubvunzo wavabvunza. Ichokwadi kuti vana vazhinji vanga vari kudzingwa ivo vari paurongwa hwebhimu. Zvanga zviri kuitika. Iye zvino takaisa mutemo wekuti vose vachadzinga vana vechikoro, whether vari pabhimu kana kuti havasi pabhimu, vane vaparamusha vatyora kodzero dzevana ivavo, pachirungu yanoti right to education. Mutemo wenyika unorambidza vana vasadzinga muzvikoro, ende zvikoro izvozvo zviri kudzingira vana mari dzekuti hadzanonoka dzebhimu. Zvinoreva kuti vanozongerwa kubhadhara ruini, mubereki anozongerwa kubhadhara mari yebhimu youya, chikoro chawana mari mbiri. Hurumende ane mutemo bati wechigara wokuti taisa atinoti macommand centers, district roga roga, matunhu munogara vanhu. Takatoburitsa mumapepa vikira pepa vanogara kutenga mwenezi nobva mumirire apo atove nevanhu vane vakamirira nhare mbozha dzinongouya. Shoko robva rafamba roenda kuprovince rouya kunopepa ofisi patetiri. Kana vatongodzinga vana ezvino vanhu vakumanya vachienda kuno, takushandisa mutemo unonzi SI of 2000 pachirungu, State Instrument of 2000. Unoreva kuti vose vadzinga mwana wechikoro vanogona kupanichiwa, kuwa zvitarafu zvekugona kuchajiwa. Headmaster chaiye anogona kuchajiwa kuti wapara mhosva watyora kodzero yemwana iyeye. Saka ndoda kuvimbisa mhuri yeZimbabwe kuti zvekudzinga vana zvapera. Kana pane zvikoro zvichaendera mberi kudzinga vana, tipei mazita azvo, titumire vanhu vanonogadzirisa kuti zvisafa zvakaitika zvetinotenda. Yes, please go ahead. Mazvita tafara chaizvo nemhinduro yapuwa naminista, asi ndinoda kubvunza kuti hurumende izvi zvichiitika vatora matanho api ekuzivisa vabereki, nokuti vanoramba vari kumusha uko havasi kuziva kuti chii chiri kuitika. Ko vataura kuti vave nemasenters, asi izvi vari kutaura hazvisi kuzikanwa. Saka ndinoda kuziva kuti tanho ravatora nderipi kuitira kuti vabereki vazive. Tinotenda Honorable Minister. Ndinokutendai vakatotika zvataita, takashambadzira mumapepa asi hazvina kukwana, nekuti vanogara kumaruwa havana kusviki mapepa. Tiri kufunga kuti tichatumira vatungamiri vehurumende voenda vachiita misangano vachidzidzisa vabereki nevarayiridzi vacho vari kuparamhosva kuti vazive kuti zvokudzinga vana vechikoro vane vachiparamhosva, ende zvinogona kuvaisa nataisire vatenda. Nokukumbire kuti vanoda kubvunza mibvunzo kunowani kuveresai kumachifu vanenge vachisumuka, ndibva ndaziva kuti ndeve kuteverera mubvunzo. Supplementary Honorable Junior. Ndinopindura mberi ndichiti pabvunzo wangu, ndikazvara vana vangu 10 ndisina hangu mari, bhimu inenge inobhadhara hayo here ndine vana vangu 10,
kana kuti pane urongwawo hwekuti kana ngazvara vakati zikapererawo pakati ndo pamunopererawo kubhadhara masvita here. Mari yebhimu tinoti gesi. Mari yebhimu inobhadharirwa kuvana vane vabereki vari kutadza kuvabhadhara. Haingopiwi munhu wose wangozvara vana kuti waita 10 wotobhadharirwa. Saka tiri kuti mhuri dziya dzinonetseka kuwana mari dzekubhadhara mafizi ndivo vanofana kuenda kubhimu. Kana amai vaine vana vavo 10 vasina mari yekubhadharira vanhu vanopiwa mafoms pachikoro, patori nekomiti inoona nezvinhu uyu anokodzera here kana kuti akodzeri, vopiwa mafomu evana vavo vose vari 10. Hurumende inoona asi kune vanogona vanowana vanofana kubhadhara fees. Saka isusu tiri kuti kune vabereki vanowana ngavabhadharire fees vana vavo, asi vechikoro ngavarege kudzinga vasina kubhadhara. Hatisi kuti vasabhadhara, vanogona kubhadhara ngavabhadhara kuti zvikoro zvigone kuti zvifambe zvakanaka, basa riitwe. Nekuti vose vakasabhadhara hakuzoreva kuti basa rinenge ramira muzvikoro. Zoda kuziva kuti polisi yehurumende inoti chii pamamotorist aya kusungirwa nyaya yemareflectors ayo anenge anonziko mota dzinouya dzinenge dzine maembl dzinowanikwa dzichisungwa dzichinzi dzofanira kunge dzine mamwe anoitirwa muno masvika Silvester sekasi. The Honorable Minister of Transport and Infrastructure Development. Tinotenda vanoremekedzwa mutungamiri mukuru wedare rino reParliament pamusoro uyu. Tinotenda zvakare vanoremekedzwa Honorable Tafanana nazvo nemubvunzo wavasimudza kune udzamu. Tinotenda vanoremekedzwa mutungamiri wedare rino reParliament kuti chokwadi tine vanhu pachishona tinoti nyanya dzinoshandisa migwagwa yedu, asi tinotenda kuti nechirongwa chakamisikidzwa vanoremekedzwa vasimudza kuti mapurisa hongu vari kutsvaga kuti vangazomisikidza here angave mareflectors pachirungu avataura. Tichida kuti ichokwadi tinoti mota dzinenge dzapinda muno munyika dzinofanira kuita zvinotaima anonzi mareflector kumberi nekumashure zvemhando yatinotendera muno munyika. Saka ndinoti pavanomiswa mumigwagwa ndo zvimwe zvine zvitauritswa nemapurisa. Uyezve ndiri panhau imwe chete iyoyo vanoremekedzwa mutungamiri wedare rino reParliament. Tinoyambira zvakare vanozowedzera mwenje inozovhiringa vanhu pavanenge vachifamba mugwagwa, angave manheru. Tikuona vamwe vari kusungirira marambi anenge akawedzera ane moto watisingatendere zvakare, tichiti ivavo vachasungwa zvakare tichishandidzana nebandiko reHome Affairs. Saka ndinotenda kuti chikumbiro changu kuti patinofambawo mugwagwa kunyange asina kusungirira zvingave number plates dzinowanikwa kumberi nekumashure, tinoti ngavave nekuchengetedza mutemo wemugwagwa. Tinotenda mazvo. Supplementary. Mashita, Mr. Speaker, say. Honorable Speaker, supplementary yamujo kuti minister pane tonzo rakanaka rokuti malicense edu emunyika yeZimbabwe anga achinge achibatana mudunhu redu reSADC. So mota dzinenge dzabva sekusouth Africa dzinouya dzisina mareflectors dzichireva kuti zvinobvumirwa mukati meSADC kuti mota idzo dzifambe even kunana South Africa. So kana yauya kuno inozofoseredzwa kuti inge ichizoisa reflector. Saka hamusi kuona kuti muri kudzokera shure mudonzo ramuri kufamba naro iro rakanangana kuti zvitambi zvedu zvinge zvichifambidzana neSADC mazvita iro.
Ndinotenda vanoremekedzwa mutungamiri wedare reparliament. Ndinotenda zvakare nemubvunzo neudzamu vasumudzwa nevanoremekedzwa honorable Joe. Vabata tingangoti mhandiko mbiri zvitambi zvavati zvinoshandiswa ingave nzvimbo inesati. Ndobva vazoti zvakare kune mareflectors. Ndinofunga mubvunzo wavo wari kuenda maringe nekutanga kwavaita kuti zvinomisikidzwa ichokwadi senzvimbo yesadek tine zvatinotenderana senyika kuti ingave mitemo yemugwagwa, zvingave zvifananidzo zvemugwagwa, zvingave zvitambi chaizvo zvekutyaira. Tiri kuti nebandiko resadek tichange tiine zvinhu zvimwe chete zvinoti chero munhu akabuda muno akaenda kumozambique angavaenda kuzambia malawi zvinenge zviri pamutemo. Inonzi harmonization pachirungu. Angave masainzi zvifananidzo zvinowanikwa mumugwagwa zvakasiyana. Tiri kuti kana munhu apinda muno afamba munyika yedu mudunhu redu resadek ngaave zvinhu zvakaenzana. Tichitenda zvikuru ichokwadi zvavataura pamotokari dzavataura dzimwe dzenguva dzimwe dzinova dzine mareflectors, dzimwe dzenguva haaoneke usiku, dzimwe dzenguva anenge achioneka. Chatinoitira upenyu hwevanoshandisa mumugwagwa vatiri kuti dai tamisikidza. Zvino kana iri nhau yekuti tiwedzere kuti mutemo unge uchimisikidzwa mugwagwa kuti vanhu vaone vari kumashure, vanenge vachityaira vari kumashure kunge vari kumberi, vange vachiona kuti kune motokari iri kufamba kumberi. Zvinhu zvakanaka kuti timisikidze, tisave nekuti ingave inonzi additional security pachirungu. Hatingamisikidze dare rino toti aiwa kana vanhu vawedzera kuti vanhu vaone kuti mumwe ari kufamba pamberi pangu ichokwadi. Additional kuwedzera kwechengetedzo vanoremekedzwa mutungamiri. Saka ndinotenda kuti dzimwe dzenguva tichataura nemumwe wangu watinoshandidzana naye vanoona bandiko rehome affairs kuti tisave tichidzosera vanotyaira mugwagwa kumashure. Ndichidayirawo mubvunzo wasumudzwa nevanoremekedzwa honorable Joe kuti ichokwadi zvamataura tiri vanhu kana zviri kudzosera vanhu kumashure, vanhu vari kuchema nazvo, tichayambirana togara pasi. Ndinotenda. Thanks, Mr. Speaker. Mubvunzo wangu supplementary kuti muno muZimbabwe tiri kutedzera mamwe maprotocols atakasainana neSADC. Mubvunzo wangu kuwedzera. Rokuwedzera. Yes. Saka muno muZimbabwe kana robot risiri kusenza munoita condition zvokuti kana kuti ufambe ukazofamba. Hazviite here honorable minister kuti tiintroduce mutemo urimo muSADC we4-way stop unorestrictwa nedzimwe nyika dzese. Aiwa, taurai tamutaura nechirungu motaura chii. Tautaura chishona kana chivanhu motaura chii. Unoda kukudzira rurimi rwamai. Mutemo unokosheswa nedzimwe nyika dzese unova iwo 4-way stop.
panamina ichizefumira inobatsira kuti mota yatanga kusvika ndiyo inotanga kupera. Hatingaite here kuti zvidaro kuitira kuti mugwagwa yedu iyi isaiswe tumazvitikidhi kutumisa vana tomumugwagwa. Ndinotenda zvakare vanoremekedzwa mutungamiri mukuru wedare rino reParliament. Ndinotenda zvakare vanoremekedzwa vasumudza mubvunzo wakakosha maringe nemigwagwa yedu uyezve nekuvandudza migwagwa yedu yatinoshandisa. Honorable Musana, ndinoti ichokwadi vanoremekedzwa mutungamiri wedare rino reParliament kuti dzimwe dzenguva ingave mitemo yedu yemumugwagwa tikasaiteedzera vene vayo ndisu zvakare tinoivhiringidza. Vatarisa vakasumudza nyaya yemharadzano idzo dzinowanikwa kuti kana mota dzinge dzasvika mumharadzano idzi dzingave ina sekutaura kwavaita zvii zvingadikanwe kuti tiremekedze mutemo wekuti atanga kusvika ndiye anosumuka. Ichokwadi vanoremekedzwa mutungamiri wedare rino reParliament. Ndo zvimwe zvatiri kumhanyidzana nazvo nebandiko redu rinonzi Traffic Safety Council of Zimbabwe kuti tive nekupa vanhu chenjedzo yekuti hatifanirwi kuti kana tinge tayambuka Limpopo kuenda kumhiri nyika yeSouth Africa ndo patinozonotanga kuchengetedza mutemo iwoyo. Kana tiri kuno tinenge tisingauchengetedzi. Saka muchaona timhanyidzana nebandiko rimwe chete randasimudza kuti tiyambire vangave vana vezvikoro vangave vagari venyika yedu yeZimbabwe kuti vadzidze kuti zvimwe zvacho kana tinge tasvika ngatiremekedzanei. Handizvo zvega vanoremekedzwa mutungamiri wedare rino reParliament. Vazhinji vanowanikwa vachityaira motikari vakatarisana nedzimwe dzinenge dzichibva kune rumwe rutivi dzichienda kune rumwe rutivi zvinova zvinhu zviri kuvhiringidza mugwagwa yedu. Saka tichamhanya chiripo ripoto kuti tidzidzisane kuti vanhu vazive kuti kana iri mitemo yemugwagwa ndisu varidzi venyika tinofanira kuimisa tigoitevedzera. Saka masumudza mubvunzo une udzamu hwekuti tiremekedze sezvinongoitwa muno munzvimbo yedu yesati. Ndichiti ichokwadi vanoremekedzwa vamusani kuti mataura isu tichachengetedza mutemo umwe chete wokuti anenge asvika pamharadzano idzi ngavave nekuremekedza atanga kusvika ndiwo. Tinotenda mabasa.